Hi guys, welcome to Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Queen Tatelicous homwe yenyika achinyomba passion Java muprofita wedu wenhema anyora kuti iye Java kana post zvayo 1 muZANU-PF kungonyanya kupfeka hembe dzevakadzi too much. Kanotaurisa too much. Queen Tatelicous vafane kuseka nevazukuru vambuya nehanda vafane kuseka. Munongoziva mega pangana ndiye anoswera achitibvuma kupusiswa asi ndiye anga achipusiswa nana ED. Saka ndozvachisekwa naQueen Tatelicous kuti uchamama neZANU-PF ichakupusisa kusvikira mheno kuti zvako zvanoswera uchiti uda kupusisa vanhu. Queen Tatelicous vaenda mberi vachiti nenoise yese iya yanzi nenoise yese iya inoitwa naJava handiti dai vakamupa Ministry of Fake Prophet and Comedy. Hanzi dai vakamupa chifeki chizvi zveprofesi zvezvecomedy. Zvikazonzi futi naQueen Tatelicous kanopinzwa muState House kotora mapictures konzi chibuda kuitwa kambwa kakutu chaiko. Saka vanhu vafane kuseka. Hanzi pangana yanoitwa sekambwa sekakutu. Saka apa manje Queen Tatelicous nevazukuru vambuya nehanda vanga vachifane kuseka vachidedzera kuti ndokunonzi kubvuma kupusiswa. Manje kuri kupusiswa nana ED woda kudedzera kuti vanhu vazukuru vambuya nehanda vapusiswe newo. Hapana yakadaro. Iwe kana uchipusiswa because vanhu vafane kuseka nezvataurwa naQueen Tatelicous. Hanzi kakutu kanoitiswa sembwa, kanoita sembwa kanongotambiswa. Munongoziva kambwanana zvakanoitwa. Handito zvinoitwa pangana passion Java muprofita wedu wenhema. Handizi guys kuti munoti kudii asi ndizvo zvataurwa naQueen wedu homwe yenyika. Thank you so much.